tongoti ndimwari vaita kuda kwavo, tongoti amai wekani. Takazviruza izvi hatisisina kana zvese zvakaenda kuche izvi zvakabvutwa nekamukadzi katsvuku musana ona look kubvutirwa musana auchikukubhawa hauchiku kana kumafa. Tararewa zvapakanaka ndimwari vatonganiri wakuchinjwa zita naiwe chiko naiwe pakanzi mambo David taiziva kuti at least ndiye akazvichinja because haagone chiko pauna chikoro kai pauna kufunda chinofanzi king. Tatatoziva kuti chiko kamukadzi kakora chiko aka anokutonga neremo chiko ichocho. Murume mukuru akaita sewenyu umva waiti kwawa Titan ndo zvaaitwa nawo lindezvo akapedzera kupfeka mapetcoat epingi. Manje mune mapapa asekuru aunda ufambirwa maniko chiko naiwe takakuziva nekuti wairidza kwaJapanese ndokumva wabuda ikoko umva wakuzi baba harare zvino kamukadzi aka kanokuchinjisa pakai muzanyika yamo muza tatobeda arakata what we know baba harare tine zvidhori zvatinazvo mudzimbamo zvatinoti ichichenzi baba harare zvatoshandisa kana chicha loroskapata